achizopfekenura pamberi pa takabva taura takataura tese takasvika dare rakasvika rakagutsikana chokwadi pane zvakaitika zvese tibva tazomuti iwewe uchibata uchikwanisa kubhadhara nokurumbidza kuti mukwanise kuyanana asi wozobhadhara mbudzi 2 nenyaya yekutukwa kwakaita wakatukwa nyaya dzakawanda dziurodzi nachikumbira kuti iwe vagozvitaurira vozira dare pamwe. Saka dare raripotwa kuno rawiswa nasabhuku. Right, kana rawiswa nasabhuku tinototangira ipapo kuti uyu munhu akatongwa kare uyu mukwazva akatuka ambuya padare vakataurirana kunzvimbo ikoko chaasina kuita kuzoripa zvaanganzi apadhara kana dare ari kunzi haana kuripa. Saka isusu tauya kuzongoti vambuya vakataura shungu dzavo kudare ikoko vakatongwa nasabhuku ndizvo vakatongwa zvichinji vakati aiwa ndinoda kuripwa handi ndizvo nekuti pachivanhu chedu mukwasha hatenderwa kutuka vambuya. Saka isu tauya kuzoita follow up chete hatipedze nguva nenyaya yakapera kare kuground iriko ine evidence mukwasha akabvuma vambuya vakadi pakasvika pajudgment ndopandiri kuti nhaiwe iwe drawe kuambuya havana kubhadharwa nenyaya iyi kushaya ndakangoti kana ndakohwa handichabhadhara. Iwe denga iri richiita zvariri kuita wakamirira kuti uchakohwa kana wakohwa ndopo wobhadhara. Unozvitaura izvozvo kukoti yamajistrate uku vachikuti iwe kana usina nhingini usina fine pano 6 months in prison uri kurauta umhanye uku. Teerera unzwe mwanangu dare rawauya kuno ukuka rine kamutsauko mbichani nekwasabhuku kwaungaugera because sabhuku unenge uchimuka uchinimwa nayo wawa kana wakuda kusvika poti hande wangu uya. Nyaya iri pano ndeyekuti wakakonewa nei pamazuva wakapiwa iwe kuti ubhadhara ambuya vako muripo wakanga wachajwa nedare. Pamusoro nana kundikana kubhadhara but pakushaya ndopenge ndisina. Wakapiwa mazuva mangani? Mazuva ndisina kupiwa ndakangoti apa ndichango. Ezvarini? Zvapano mwezi. Right. Yo wakazodzokera here kudare rasabhuku wako kuti unosvikotaura kuti sabhuku ndanga ndichiedza kumhanya ndambopiyanisa asi zvinhu zvaramba nokuti pane kutatamuka kwerekeni dzinoguma. Iwe wakatatamuka ukaona paunogumira wakazodzokera here kuna sabhuku ziso ramambo kuti panhau yamakandipa iyeyo ndakakonewa neapa ndanga ndichikumbira kuti nditaure naambuya kuti kana ndasvika nguva yangu yakati ndinomhanya nezvinhu zvangu. Wakadaro panguva yekuti ndiende pakabva panzi paroda kuhorewa nzi kudoni side mbeu saka ndopandakasvika ndakabva ndasedzwa nasabhuku. Asabhuku vakandisedza vakanditi kwewo uri kuita seino zvinhu zvatakakudzwa kuti uyobhadhara mari yedare. Saka ivo ndakangoti ndiri kuuya ndichiri kutsvaga pasi pamwe mbeu yatawanei ndogona kuita sei kuti wano kuti pamwe ndo pandiri kuda kudzoka kuti zvino kwawauya kuno kwakutotutsirwa nekuti dare rawatouya rino muripo waro dare rinoda $50 yedare. Uku kwasabhuku kwaiwe kwemari $10 ndiri kuona $10 ya $60 kurava kuti iwe wakazvidza sabhuku toda kuti titaure ipapo mazvidzira wakaita sabhuku ndeyekuti uchidaidzwa kudaro wakashaya kana huku wakadai so sokuti unobata kuti ungoenda kuti no sabhuku ndo huku dzandawana dzandati ndo mari yangu idare. Uye dare reda haribhadhara nemari chete. Aiya ina handina kushaya but panguva zvinhu zvimwe zvakatongondibatawo saka ndizvakabva tora kamari kacho kandaida kuenda. Teerera unzwe ndopatiri kuti rega kuda kuenda kunokoromora kuenda kugomo kune makudoku kuti unzwe kuchema kwavo iwe kubva mukuru nemutswa wakwanzwa kuti une tuka ambuya vakuzvarira mukadzi ari kukubikira ari kukuwachira
pane pamwe pandakamboteerera ndina mambo patakaenda vachiti vakadzi vari kuita zvese aneti kutakura mimba, kuwacha, kubika. Pakataurwa zvinhu zvakawanda zvandakatezetoini ndakagara, saka tiri kudyiwa nevakadzi nai. Ndobva tatarisa kuti mafunction mazhinji ari kuitwa ndiye vakadzi. Iwe wendotuka ambuya vakakuzvarira mukadzi, wakamboona wewe kuchivanhu chako, baba wako chaiwo wakambomuona achituka kumusha kwaakaroora amai vako. Aiwa kwete. Kwe wakakopani? Inini kutaura chokwadi. Handisi kuda kuti kutaura chokwadi. Ndobva wabatwa iwe uri nenyaya yekuti wakatuka ambuya. Handiti hazvisina kuti kutaura chokwadi, nokuti uda kutaura chokwadi chokuti kuti hauna kutuka ambuya. Pane nyaya yekubhadhara ambuya ndiyo yatagarira panapa kuti dare mambo vakutaurire madhete ekubhadhara. Mumba mako iwe hamushaike mugoti, mumba mako hamushaike chitini chokubhadharisa. Apo ndoda kuti ndikutaurire ipapo. Iwe haushaye hembe dzinotorwa apo dzekuti izo dzikwanise kuti dziripe muswa yawakapara, kuitira kuti mangwana urege kuzodzidza kuti ambuya vanotukwa. Mwana wako uda kumudzidzisa tsika yekuti kudii, kana kuti venharaunda uda kuvadzidzisa kuti kudii. Ndo zvamuri kutichwa namambo wenyu nemasabhuku, kuti unongomuka kuseni uchingotuka upfekenura futi zvanzi wakapfekenura. Aiwa handi. Saka mambo uyu munhu uyu ka ndau yake yakatongwa nasabhuku panapa akafanana neuyo watakambotonga wokuti akaramba kutongwa nasabhuku uyo ningini wemakiripi uye akazobva uko andoda kunotongerwa ndiri kuku kumhiri kwamukwadzi. Saka takazoona kuti une kamuripo, akazoita kamuripo kake kari right, nokuti sabhuku akanga amuti mbudzi. Mambo ndobva azomuti mbudzi nhatu kuti akuenda kune bhadhara sabhuku newo akanga atadzira nembudzi yamambo. Saka mambo uyu muchinda ndiwenyu uyu, tingapedze nguva naye. Pane vari kutomirira kuti dzavo dzipinde dziri kutoda kuti dzibhadharwe. Lazi ari rude, ukatarisa kwasabhuku haana kubhadhara mari yedare, auya pano haana mari yedare, ambuya vakatuka haana kubhadhara, kureva kuti zvinhu zvake zvese ari kungochema chema so. Indaiva ndiri mushandi. Hazvisisine chimira. Isu kwese hatisisipo. Mushandi haasi anonzi atuke vanhu. Mushandi handi uri kuona kuti panapa ka tinenge tiri nevanhu vakasiyana siyana vane mitupo yakasiyana siyana, mupamombe chichi zvambotaurwa paya yekunzi munhu anomira achituka mukomboni, mukwasha anenge ari nambuya yake. Iwe uri kutuka zvatakapfekera hembe, ambuya nemukwasha andotova kuteta nama ichirega indira kukurumidza kurarisa vanhu mumba. Nguva yavo yekurara isati yakwana nematukira mune muchiita vanhu, ndo hamuri kubhadharisirwa pano kuti kana maguta zvinhu zvenyu guta uchienda mumba mako undirara mumagumbezi ngotokukanganisa vamwe vanhu. tiri panyaya yekubhadhara. Handitoda kuti tiwestire time. Hauna kuzobhadhara ambuya wako zvawanga wataurirwa. Ndo nyaya yati kutaura nezvayo. Vanhu vachitanza ndichazvida ndakati ini mari yekudare ndiyandichaingoenda zasi. Saka panapa ndoda kuti uchatsvaga mbudzi mbiri dzedare. Ndozvaunotsvaga idzodzo pano, utsvaga mbudzi mbiri dzekuripa ambuya wako, utsvaga mbudzi imwe chete yekwasabhuku. Dzose mbudzi inganidzi shanu. Uku ndati uone kuti ndo chinonzi chivanhu chawatora ichi. Chivanhu chedu chinobva kunana ambuya, nokuti kana vakandisvikira paneni pano ndinoto neumambo hwesoyo ndinotogwadama. Ndo kuri kugadzirwa dzinza riri kunzi riri kuzogadzira umambo ikoko, kuti ubve urombe hwese unenge wazvarirwa mwana naambuya. Uyo mwana uyo wazvara dzinza rako iwe. Hatidi kuti mufarise kusvika ipapo nekunhu kunogadzira dzinza redu, hatidi. Tatitei respect even ukakorewa uchidhadharika kuti amai handisi kutaura nemi, mirai ndiende kwandiri kudii, ndakakorewa mukwasha wenyu ndingazopare mhaka. Ndo zvatinoda pachivanhu chedu. Panapa hatina zvakawanda, ndiri kukupa 2 weeks dzokuuya nezvimwe zvinhu zvandataura pano. Nokumbirawo ipa. Kumbira tinzi. Pakatondipirawo izvozvi pakaipa. Handina kana kuva ndinotombokwanisa kuwana izvo. Saka ndikutokumbirawo kuti pamwewo mungatondiwedzerawo
mbudzi madheti dzaita shoma kana dressing yako ndeinokuratidza kuti uri mudhurani. zvatichaita mwanangu 2 weeks dzikakwana unodzoka mudhara ndiri toona zvaunenge wakabata pachikumbiro chako iye handi ndizvona ida isusu pa 2 weeks dzacho tinoona paanenge akanda kana ukaona mbudzi kunyanya tiri kuda kutamba nekwambuya uko zvokuva tinenge tichida kutanga kukavha chaizvo kuti tobva tavhara gwanza ratikakanganisirwa newe ungoti vachada kuona wakamira nemuramo wako iwe ipapo kunzika mukwasha akasingakame musoro pane kutituka hauchisina chakwa wakutopinda vamwe ayo shuwa kana ipopa painini vanhu vengi vakandiramba zvapera mwanangu hausina chauchapedza ndakutokumbirawo kwamunhu kuti inini varume vavo baba vacho ngavachingondipawo mari yangu yomukadhi ndikuwa nokubhadhara kuti ndakutokwanisawashandira no kana 2 weeks dzakwana chataura nyaya dzacho this time tapa judgment hakuna chinobuda kuseri kwejudgment oziwa kuti wapara mari yangu yanga iri apa ndoda kubhadharisa panguva yandakaenda ndoendawo netsvaga chisumuka asi oziva kuti pa2 weeks vakomana vari kuteera kuzoona kuti wakamira sei kana wakundikana kusvika